gate ndole kuti nangwego ku side kukadesignwa zvakanaka. Saka apa ndokupinda nemota iyi pedestrian. Pedestrian. Ndakananga pakadhiwa kari pana paka. Wow. Todi. Ya beki. Side view. Oh, ndo pepe ku kitchen iyo. Dai unozvona here. Unozvona? Hi. Chamwa iyo ebeki. Jora, iyo munoona design jira. Ndo zvanenge rakaita, ndo zvarofana kuita. Zvima toilet nema bedroom aya. The bedroom radhairo. Wow. Atona ma bedroom. Kuya iye ndiye mumwe munhu. Ndiani? Ndiye akabadala. Ndoya yekuyamba yava kugumbuya vai. Kunenge vaitichi vekwasika. Vakatoti vanotanga rini kuyo. Ndeyavo yoyo. Indatoni. Ko wedu mwoyo ari kunetsa iwe aisati watanga. Aisati yapera. Tondepi? Yatomutangwa iri mukompyuta imwe. Iwi, dai watsamwa, wakatsamwiko. Izharere uda mapotato. Hanzi ndezvipi zvitinane kutumwa kumombe kana kutumwa pamba zvika zvakangofanana. Udobiki? Kurudi. See guys, the people so tabaushika zvitabva kwanyika. Taramba notenga zvinhu zvekumboisa chi munyu fridge. Let's pack our fridge. Ngatimboita komana kuda kushandwa pazhapo. Guys, for the people, don't mind about my walls, chazvigadzisa zvese, maketens chazvigadzisa zvese. For the meantime, ndakambotanga kuti system yedu isusu yepanapa, vana mama wasara nechirungu. Saka mbofuma chimbotesta guys. I'm so happy fridge yedu yabvuma kushanda zvakanaka. Zvinhu zvanzwa nekufuriza. Saka panapa pamba pedu inini handibodi kunyembera guys. So kuti sizopeka manje mama wacho anofanira kundiita pavideo chiti let's pick. Vakagara pasi. So zvandaita guys, ndapatana kwanyika kwangu ndabva nezvigubhu izvi. Ndati mama kana mukazita vaenzi mufiriji mune zvigubhu zvatatamboisa zvema 5 liters zvemvura yatinotenga muchitoro. Asi ndati kana mukaita vaeni izvi ndo zvigubhu zvatoda kuona zvikuda mufiriji please. Then ngandingofana kusapa zvimwe. I noticed kuti panapa zvima lunch hapachina. Bandati chega ndidi ndisienda atengera pandinozoinda lese vanogona kubika beans dzavo ndavati munogona kuisa moisa mufiriji menyu chikafu chenyu chinoita sara kana nyama yawandisa kana even something chekuti hachidi kuti chigare direct moisa muzvima lunch izvi. Inatiziva yangu favorite color yangu chii. So then baba vanofarira zvemadorodoro izvi. Saka madoro tawatengera crates. Tikumusha guys. So I want it to be like chirungu kana ndakumusha kwete kuti ndofana kufira sekuti atiko. Saka iri crate. Rambuko ma black lelele ndo arapa. Then apa pakazara tuntu mazambezi wati mikaka matini madrink yona mama. Then apa zvingatonda kwashikanda guys. Chikanda tsikatira kuti matirongeze tunoti because maglobe futi panapa. Mazhinji acho 4 akatsva saka ndo mamwe atachitsvaga iwayo. Zvana wasi kitchen unit yatesha doko haichatokwani. Izvi ndakumboisa apa kudivi uku. Then baba anofarira masupa. Hamozviona. Ndakambozama kukokona munozuro. But still pano pane boys, mungozowa pane boys. Saka kuno kuti ne challenge tomatoes. Tomatoes mugarden hakuna saka ndatenga akada kudai also anochukira panapa chamaisa murusero ndokuratidza every procedure yangu. So my mother ndawatengera madrinks aya ndotoda ndimbolegi aya saka ndavati apa topeka api maybe handizivi kuti tota aya maekera mangani ndoisa mangani ngokuti half munogona kumira. So apa you guys you see iri washindi andifurira kuti siyamaisa cabbage mufiriji because rara kuda kutangira kushata. Ona cabbage rari arichatomboiti rafreeze. Hamozviona rafreeze ichando zvamuri kuona kufreeze. Saka inini my favorite ndezvizvi yandida so
This is my favorite. I think makuzisiwa. Saka ngotenga nemashallots nezvimacabbage. Then some avocados. So let's pack together. Uyai kuno mama imi. Akunaitsana achiti. Mama inina mati kuti masofa manyuwani. Tasai masofa acho aya. Imperial Roads washarukanzi masofa achinjwi. Iyo ndiani achiri kuti masofa aneswa machira akata sezvozvo nemadhoni ndezvekudhara. We are not saying kuti they are ugly or what. Mafriji yedu ndambozama kuda kutsa zvimwe. Zvigubhi zvimwe imvura yemutsime imwe imvura yepai muchiona yakadai pani ndo type yacho yemutsime. So ndoda kuona kuti toita sei kuti tirongedze zvimwe zvinhu ndakumbobudisa because yafreezer. So tarire mono fridge yedu is working. Ndamona zvigubhu ndosaka because hazvikwadi vamai yangu ofambawo nezvigubhu zvakanzi Pepsi vachinda kuchechi vachindoti vanhu vaMwari ndakachihoyekera vachita testimony fridge godo iri. Saka unozviona saka tambobvisa izvi zvafreezer zvisinombozisa pasi totangira ipapo tichimborongedza iyi ndeyangu dzangu dzanombomwa dziya iyi yafreezer futi iyi hambozviona kufreezer kwayaita kumusha guys iyi maice saka iyi yanaka iyi ndakumboisa unpacking nganditoreremekera mabhiya pano doro tiboona kuti zvoti saka izvizvi 6 o'clock vanhu vambodzima kera I think anengada kupukutwa mhiri kana kuti achapukutwa wekuika ndakumboisa zvakadereri kuti vachantu kuti sei kushopu kabheji riya riya ratofrisa kabheji riya riya ratofrisa manerani tirega nimbodza vhidhiyo yangu undikanganisira zvinhu isi kuda kuti tiridza vanhu kuti tiri kudya tichinakirwa kuno konzi inoiswani ese kondarevera vanhu kuti tiri 100 kuno iri kurekodhere asi chawa chando mwesadoriori zvine munhu chino chese chinowa wose munotoda Kuremerwa. wozi unemasazingine saka uri kundipatisa painonyeteizve ndotokuona ndakamutengesa mubhawa ndoziva mushandiroenda mabhoti saka ndodini hamunomboeseyese osikana iri papiki chishana saka ndoti izvo mesana 2 na 3 mukadaso mabhotoro anomwana nesarefuti akaumazvo saka madhiringi ndoita sei saka ini ndikuita shoma mufiriji chitiro chando tiri kutoenda mudenga timbovhara guys tiri kuzama kuita tutorial vanhu vonetsana vachiita tutorial chitipa madhiringi tiise edu ndichisa madhiringi ndakuti saka ndoisa mangani mukati hafu anowandisa 4 chete tanoiswa 4 chaiwe chinowa miramoni isaiwose munhu kuti mwa10 after 2 hours yememtine chakaichunu Ovezoshata. Chaka tite and do our tutorial. This is wrong. Don't do this at home. Saka inonzichi kutaura kuti mukaisa yosaudayoso nyange ari masikati titoshanda chekufiri nyange yekupi nyange yekupi yotombodzikira chando saka ndoi zvaite here kandoreka masemangani 2 4 6 8 9 ndisa ndoisa mangani chando chotopera tichikuita naro vanhu vaMwari let's unpack our fridge kanzi it's a room guys unongoti kandionere vanhu vavoti asisizvo zvirong so guys for the people tarambidzwa kuta zviya saka nau ndambodaiwoso saka yamabhodhoro lebo mazambezi right you will be surprised in 2 years muchizoona yachinja imba inei everyone knows kuti I'm also building saka ndiri kuita kwese
kuti zvinake. Kana woyo kumusha hauzivira mangwana unonzi nemurezi wehove idzi zvehove dzatanotsvaga nhasi murezi wehove unosvika nguva yake yekunzi watoti izvozvi chero ndotonobvisa izvozvi ari murezi wehove iyeye idzi zvehove idzi wano. Saka izvozvi izvi ndakuisa muzasi umu isiri pauyu handidi kuti igumene nemadrinks ndotora futi anagananji todayo tatoshayazvo kana aripo marecommendations please you know me very well ndinomata marecommendations hove dzinonhuhwa ndidi kuti dzibate paikira mazvihwa izvi zvatoita zvitoko zvimaikirezvi ihove dzedu idzi saka mama anofarira hove mama anofarira chi hove. So apa munoona kufriza kwazvaita igreen paper yafrize ukokoko wakadaiwo so haimozviona manje zvachazoita tuse zvimwe zvafriza izvo saka nangoisa zvimwewo mazviona mafriza I think zvichatofriza sa hafani kutomboisa mukati zvofriza izvi chindibatirai apa right toya apa sandichamboturikidza because zvipawo zvedu hazviswita apa chikwani ndakuturikidza kudai iri doro ndakuribvisa iri risagumana nekuhove uku handiti tomboita zvidayo so ndipeichoni right simudzai kudai simudzai phone right guys matutorials acho right idoine uyu then pane zvichamafa uri kumboratidza here uri zvikuoneke naikira mavheji ayo apinda pane zvimabhinzi zvaiteifi zvodaunda muzvimabhasiketi izvi zvamaava vandiboisa mukaka feki ndononzi feki uda kutevedzera vanhu vanongoitawo maikirawo right tikatitore madrinks chando chopera chose nhasi tadzai apa pasi pandikuita pasi chaipo zvikuoneka zvandikuita masupa ndakuisa 2 uku ndakubaisa mashoma imboona kuti zvodi 4 handi nhasi ndokubudiswa rekera dzoro chete tadzai mukati mufiti chani tiri kuita izvi sipesi ndo yatopera guys hatitoda kugumisa pahove apa manzi ndisawanza zvinhu mukati right I think ndombosiya zvakadira right mama ndovangu vakandibatira saka izvi ndadaiwo soga chando chese chatopera ira zvitakaidzima because time yedu then apo ndozvataita guys for the people ndokungetoekera rongedzera tutorial yedu for the people right tirega tivhare zviperi right manzwa sei netutorial ndipei ndipowikiri titaurai maona ndazviona ndafara chaizvo taigirwa chirungu maharare yatova kunoku zvese zvinowanikwa maharare ndozvatova kuno kana kwara chaiko zvimwe zvatimbozviwana nyange tikaenda mari takutozviwanawo zvimwe zvatava kuigirwa muno takungodzwawo zvakafanana nefishi dzatutirwa mu zvakafanana nenyama yaiswa chicken ndatengerwa 3 chicken mangwana ndomuka ndichidzicheka ndotaura ndokuita mapisi poko zvakawandisa zvaiswa pamuchina nhama yemuriwo nhama yemuriwo yapera tangochekawo zvinhu zvatangoitawo kuchirungu saka avigira mapepa tipewo mapepa aya ekupeka ndipo zvimapepa aya vapei mapepa asi musarega kusanya kuti mukuyu saka izvi zvimune muchipeka muwekera menyu
saka apa tavavikira maplastic aya because taita huku 3 saka huku idzi dzida kuti vacheke vobvo ivo ndovanocheka zvavanoda ivo vopeka according zvavanoda ivo chivaudziri zvekuita ndovanoziva saka ni ndangoti ngazvigagara ari kunoku because let's say mumwe musi ndogona kubva kwandobva ndoisa whatever zvanotenga manyika muya kana kuti masvingo ndoisa mukula box vongoya vachidii kana nyangwe kunometa bo wotsvaga bo $20 moya mocheka nyama yenyu moisa mufiriji zvaita izvi